Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri muchiweshe zvakare Concession padare ramambo chiweshe. Nhau yatiinayo ndeye mujolo, maneja vepapurazi. Vari kupomerwa mhosva yekudanana nemadzimai evaridzi. Vari kudanana nemadzimai evaridzi. Ivo ndio vakaenda kudare kunoripota kwamambo kuti ndo zvandiri kunzi ndiri kuita. Naizvozvoka regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi munzwewo kuti zviri kufamba sei. Tongai tinzwe mugondiudzawo kuti mambo vagona here kuitonga nhau yatiinayo mudariro ranhasi. Paya makambovati aiwa mambo sando dzavo. Nhasi munovapa sando dzavo zvakare here kana kuti kwete? Rangu zita Andrew Neshamba. Subscribe vedu kuDrewmas Media so that we take you to another level. Mangara kuti uri kunditi kudanana nevakadzi vevanhu. Kupireti nyaya Crispin chizvakaita mumene musati mapira nyaya pane ukamera hatina ukama asi unogara muchibva imwe chete hamuna kupindura hapana ukama tinogara muchiitei ini ndiri maneja papurazi public lobby pacho oshanda mumajenera achitaura mabasa epapurazi vari pasei ndokama wandikubvunza awo ndichairman ndakabvunza kuti ndokama nene uyo wati aitu chairman wake saka ava kuti imimi muri manager waava makanhu maibva manager waava ndizvozvo ndimauya here vane yavo pane yavo variko here vari nini vamawitnesses venyaya right now takukumbira kudaiko pana pane nyaya yakuda kuti tiedze kuita very fair handitika ndimanager nemushandi malevels avakaita sei akasiyana. Saka kana vakutaura manje pane mumwe anozodzadza mbidza because pane mukuru wake. Saka tinoda kuvapawo chance yakasununga avakasununga. Saka amai mimi bobudai nevesa vavo tinzwe manager nyaya yavo ndio mangarika pia. Imi bubule babusa mabona manza. Nemushandi avagonotaura pasame level. Saka takuda kupa mukana boss pamusoro ichangamiri nevese vedare vari pano. Nyaya yangu yakamira sekudai so ndofunga kwamba kuti musi wa11 takaita kakunetsana nemurungu wedu nenyaya yefocha. Takanetsana 11 May yanga iri Thursday. Ndofunga takaita kakunetsana nemurungu achiti focha yangu iri kusangana.
Saka amai vanga vadapa ndo shuta wefodya nevamwe amai futi vanonzi amai mumba vanoshanda vari timashuta pakupatsisa fodya iyi. Saka Mulungu akati no, zvanga zvakadii kuti timbochinja because ndikuona kuti patiri kushanda pese apa fodya iri kuramba ichisangana madii machinja mashuta aya vanhu vanoita kumapeto timboona kuti panoita change here. Munotanga mabvisa 1 then muona kuti hapasi kuita change mabvisa umwe then moisa vamwe vatsva. Ndofunga wanga uri musi wechina ivo ndobva ndachedza foroma nanzi type show ndikati shamwa nyaya iri pana Mulungu ari kunetsa zvakadai zvakadai. Saka mangwana kuseni vanhu vanotanga grade na 3. Saka pakutanga grade na 3 make sure kuti unobvisa 1 pamashuta atosiya 1. Tomboona pane change here zvakaramba zvakadai kubvisa futi umwe 1 kuti tione kuti fodya iyi pachata change here. Mashuta mafitawo ndeyanani? Amai vabva panonzi Reshita. Reshita. Nevamwe vanonzi amai Mumba. Aiwa tozazitarawo. Vanenge vanonzi Rasina. Rasina. Reshita na Rasina. Right, zvadaro ndofunga mukomana uyu foroma nemugrade yakauya nguva yake anouya ma 3 o'clock vanhu vachipinda. Ndofunga akasvika ndobva atanga kuudza amai zvanzi right plan iri panapa ndekuti imi maakumbobuda ndokuchinja inzvimbo monaenda kunoita shuta kumabhero ndotora shuta kumabhero ouya apa kuita kuti timboona kuti panoita change here. Ndofunga patime yandakasvika uya akazondipa feedback type shoya type shoya right. Zvadaro ndakasvika ndakati wazoita plani here kuti uchinje vanhu. Zvanzi ndachinja vanhu asi amai vaipa varamba kuenda kumabhero vati ndaakuenda kumba. Ndata indawa zvanzi hapana zvavataura vangu kuti ndaakuenda kumba. Ndati hazvisinei isai mumwe munhu tikwanise kuenda mberi nebasa. Ndofunga takashanda that was kuma past 4 ikoko dzakuma to 5 amai vanonzi Reshita vakabva vatumira shoko vari kugate zvanzi endai munondiudzira type napuza vauye kuno kugate. Mutuma wakatuma vakati ndakati havari kudei zvanzi vari kudai kugate but vane mutu wakabata vane chinhu chavainacho. Ndio vakanga vati nini ndakuenda kumba vanhu ivavo yes. Savaenda kumba vakazodzoka kugate zvanzi ndiri kukumbira kuti puza nani kutaura inini na type foromanu vauye kuno kugate. Ndikati no hatiuye kugate kana vachida ngavauye kupi ngavauye munhu. Ndofunga takagara vakatumira futi munhu hatina kuenda. Ndofunga vakazopinda mugrade vakabata muti vane chimuti chavo. Ndofunga vakaenda kushupana natype shoya foromanu vachibatwa vachida kumurwani nechimuti vachipopota kuti wandibvisirei muno vakavenga ini nemhuri yangu vakavenga murume wangu. What criteria was used by type to identify the possible worker among the two kuti uyu ndiye anenge ari kuunza inefficiency pamashuta? Zvatakaita ipapo handizivi kuti akashandisa sei but akangopika chero munhu ndangoti chero 2 hatina kutaura zita remunhu iye akangopika chero 1 haana unudza kuti ashandisa reason ipi hapana apaipa haana kupa akaexplain here reason kuti ndakukuchinjai. Akaexplain kuti ndakukuchinjai nekuti Mulungu namanager vari kuda kuti vaone kuti ndepapi pari kubva problem. Ivo vakati no ndakuenda so ndinobvunza imimi nemuku pamakaona kuti fodya iri kumikisana makamboita kamini meeting nemashuta enyu kakawanda makatangana paenda pese paenda kumafloors achinotengesa akadzoka toita meeting nemashuta iwari fodya iri kusangana pese paiendesera masales yake. musa manager munofunga kuti chii chaikonzeresa kuti vakadzi ava varambe vachisanganisa fodya? Nemareasons avo vaitaura kuti maskills ari kuwanda pane pressure. Saka nekuwanda kunenge kwakaita vanhu nemakgs ari kuitwa nevanhu padei zvokuketa 6000 kgs padei pazuva rega rega tinenge takutry kuforce for sure panotowanika mamistakes. Mamistakes makafunga kuti kuremedha kuchinja vanhu ava here kana kuti maifanira kuredusa the makgs epedei kuwedzera nhambo yevanhu?
inini ndiri pakati pemurungu nevanhu ndaienda nefeedback kumurungu kuona kwangu zvinhu zvakamira soso iye semuridzi anobhadhira vanhu aita kuti no makgs kana mafarms atiri kuita section imwe yedu yekutevhito nekumwe vari kuita the same saka vanhu vanofanira kuti vaite basa iri. Amunyavanozonipindura criteria yakasedzwa kuidentify kungoona face inongotiti iwewo ya ipapo handizivo takashandisa zepa ndakambomuti ndakamupa order ari munhu retail ari panzi ari uriko ikoko uyotewazomusara sekuno kwaso kublepo bere unopa kupigwa chokusina beko Ese lo beko bacho kuja epanze mese imimi samanager uyu foreman makamupa here maexpectations yenyu pavanhu vaviri vari kuita mashutada sekuti at least munhu asi kukwanisa 1 2 3 kana kuti ari kudai because ndi manager uyu mutumwa did you spell out the expectations? ya ipapo pandakagadzira plani iyi ndakamuti iwo unofanira kuti uone kuti ungabvise ani but handina choice yekuti uyu wani kana uyu. Those are not expectations. What you want as a manager. Ruri kuti imimi muri kutaura nemurungu uku ndifama handitika munotoziva zvamuri kuda saka mune vanhu venyu vashandi venyu vaviri handitika munozvizva munoti at least uyu magara navo vanhu at least uyu anenge achipefuma zvakadai soka must be changed kuchisara akadai nokuti muri kutozviziva uku muri two nafama hamaigona kungosainira kuna foromanira kuti ingoona wanoningirika zvaita but ndo zvatakaita handide kunyemba ndo zvatakaita ndo zvamukaita saka yakamuchuza for sure sina kuti tingataura zvakunyemba hapana zvatakataura kuti akamuchuza takangoziva ini nandichida kubvunza manager pamusoro pevashandi vavo vaviri vava nenguva yakadii vachishanda navo maane nguva yakadii muchishanda nevashandi vedu ya pane umwe shuta uyu tine gore naye ndakutora sezini enei ndo yakatanga kushuta but akamboshutawo kudhara ndisipo asi pasystem yedu ndaapo inini taane season inoyo umwe wacho anonzira sina then ava vane 3 maseasons sine shita vane 3 maseasons vari musystem senior. Yes. zvakanaka ndinoda kudzokerazve pamubvunzo wabvunzwa nachakamira wokunzi imimi munoshandisa criteria ipi kana kuti nzira ipi yokuti muite shuta uyu anongomuka ari shuta naturally mune imwe nzira here kana kuti mune zvamunovaitisa kuti munhu uyu azive basa rake? kana munhu achifanira kuti aende achizoita shuta munhu uyu anofanira kunge aita makore akawanda achigreda forge then tinozopika vanhu vavo vatinoti vaende kushuta munhu anenge ane long time kugrade tichiteera kuti mubvunzo iwoyo imimi magara namairishita mataura kuti mune 3 seasons now makamboita here madambudziko kumashure forge inongodzoka pafamba pakutanga murungu uyu anga asipo takaita season nawo nimwe murungu akazoendawo ava ndakati nemurungu aripo tine season yatabva neino yatiri tinawo saka chinoitika pafodya gore negore inochinja sekunai kwakaita mvura mapisiro atinoita fodya inochinja saka zvegore rapera tinogona nezvegore rino komforomani mari makore
foromani ndakauya 2013 ndakamuona aripo. Okay, fine. Urachenza ndiri nyaya. Right, saka zvadaro amai vapinda nechimuti vachida kurwisana naforomani. Ndobva vakashupana, ndobva vabatwa nemagadhi, ndobva vabudiswa kunze. Vabudiswa kunze vakadzoka futi kechitu. Vakapinda futi vachimhanya vakaenda kunohakana futi naforomani, vabatana vakusundana. Ndini ndofunga ndaivepo. Havana kutaura neni. Ini handina kutaurawo navo. Ndakangonzwa magadhi ndivabudisei kunze. Vozouya na 6 kwachena. Tozotaura nyaya yavo. Ndofunga takashanda kusvika kuma6 kwati chenei takunopa basa kupi kugeti kwatinopira basa. Vakauya kugeti ko vachipopota vakaenda kune workers committee vakandabviswa mugrade. Mabviswa mugrade zvokunzi mushanda kunze here kana kuti vanzai vandachinjwa panga ndichishanda ndanzi ndinochuta kumabhero ini ndaimbochuta kupi kumain grade. Zvanza okay, saka manga mati tite sei zvanzi ndoda kuzoona murungu masikati neworkers committee vachitaura neworkers committee. Ini handina kutaura navo, handina kudairana navo. Ndofunga vakabuda vakaenda, takasati tichiita basa redu. Then kumasikati kuma 12 vakabva vauya kubasa kuye futi, ndobva vaipa ofisi vanga vatinwire do vakatara. Vakasvika paofisi paya vakandiona ndiripo, vakandimisa ndine motobheki yangu, vakatanga kutaura kuti right, iwe wakabvisa murume wangu mugrade, apapa waronga futi natype kuti mundibvise mugrade. Ndakati no, vanomondo zvavadaro vakataura, takashupana pamotobheki pavo, vakabata chimuti vachitaura kuti pari kubuda type futi mukati mugrade, ndoda kumurova futi zvanga ndichida kumuita kusei. Ndakati no, makadaro hakusugasa nyaya, mandiudza kuti munoda kuuya zoda workers committee. Kana mauya paworkers committee totaura nyaya yenyu, tonzisa kuti tingaite sei, kwete zvokuti makabata muti apa muri kuda kuti donza no, hakuna kudaro. Ndofunga patime iyoyo vakomana workers committee vakabva vasvika, takabva ndati michiuya muofisi muno titaure nyaya kuti chii. Ndofunga takapinda muofisi muya takagara, vakomana workers committee vakati chitiudzai, chitaurai nyaya yamatudza. Zvakanzi no, nyaya ndakuudzai ndekuti uyuyu andibvisa mugrade, akavenga inini, akavenga murume wangu futi akamubvisa mugrade. Ndofunga patime iyoyo ndakapindura kuti no, idzi inyaya yebasa. Plani yaitaura nemurungu ndeyekuti tichinje so. Ndasiya kuti tikazochinja foromani murume wenyu, nokuti murungu aindinetsa. Zvanzi inini ndoda kuti nditaure futi kuti iwewe uri kudanana nemukadzi watype nemukadzi waknowledge. Nyaya iyoyo kana ukaenda pamambo kana ukaenda kupi kwaunoenda, ndinonoimirira. Ndakati that's fine. Kana mati munonoimiririra, ini ndakuita sei, ndakunomangara. Because shoko ramataura iri, ini ndinotungamira vanhu panapa. Saka zvozoti mangwana ndikasiya nyaya yakadai, vanhu vese chaona pange ndomaitira handiri kuita. Ndofunga vakataura vachipopota, semunhu anga adhakwa. Ndofunga ndakaita zvokurama muofisi menu panabuda, vakutaura mamashoko ezvinyazi. Ndakati okay, so right, ndobva buda. Ndakaenda kwandakaenda kumunda, ndobva ndadzoka mumashedhi. Ndiri mumashedhi ndofunga vanhu vakakumuka, type uyu ndobva akukwidza akumuka akuenda mba kwake. Ndofunga vakamutera futi paofisi, vakamurova 3 miti yava, vakamurova 3 nechimuti yangu akabata. Asi hana kudzosa, anga angobata foni yake achienda kwaenda. Ndobva ndabuda futi nini, ndauya futi paofisi paenda, zvamuri kuita hazviitwe nemukuru, hakusiri kugarisanya. Zvanza iwewe ndodanana nevakadzi vevanhu, vakutora zvakawanda vachituka vachidii. Ndovanga vakabva ipapo vakaenda kukombo vachituka zinyadzi. Amuri kutaura kuti uyu akarohwa ari panapa, handie foromani yavachiri. Iwewe samanager wakaona foreman wakachirohwa dii? Ndiforomani ndakatomira mukati mefenzi ndichitouya kuofisi. Wasina action yei? Pandakabuda kunze ndofunga amai vakamutera kusvika pagomo paanoenda napo. Sangana nemvura. Makaona foreman wenyu achirohwa dii? What action did you take? Hapana zvakaita, nekuti pandakasvika paofisi ndakawata kuti ndini ndasara kuti vandirove futi. Mamuchafana kutorohwa because imi mamuchiregerera munachiita zvozviro makadi kudedza mapurisa. Ipapa hapana action yatakaita. Saka zvadaro vakaenda kukombo
vachitaura vachingosangana nevanhu vaibva kubasa vachitaura kuti kudana nevakadzi vanhu witness watu right handina kuda kuisa musoro. Ndakabva ndaenda pashopu kukombiko, ndakamira pashopu pamufanidzi pastendi ndichitenga drink ravo. Ndofunga vanga vakagara pakebhini pamba pavo pane kashopu karipo kukebhini ko vakabva vauya pandiri pashopu panga ndichinwa drink ndobva vandinga vakati iwewe uri wrong. Ndiri wrong pakuita sei? Zvakanzi iwewe uri wrong nokuti type akanotora dhanga repaguva kwanyamawende akauya akageza dhanga iroro kuti iwewe nemurungu muite muvharike nekuti mubvise inini mubvisa murume wavo. Ndakati handisi panyaya iwe mukutaura zvandakudza kuti zvakataura nezvo zvakaita handina imwe handichataura neni. Ndofunga takaswera zuva iroro kuseni kwakabva kwauya mukadzi waKnowledge wacho nemukadzi namai vemukadzi waKnowledge vakabva vauya kwandiri vakati munoona nyaya yekudzimba kuchagarika, varume vaakunetsa kuti gadzisai nyaya yenyu tinzwisise pamuri nenyaya iri kutaurwa naamai ava nekuti vari kuti vane chokwadi chekuti munodanana namaneja. Saka ndofunga takagara inini mukadzi waType wacho nemukadzi waKnowledge neambuya vacho ambuya vaKnowledge vakati nyaya yebheta mumhangano ikwanisa kuenda kudare kuti panyatso kugarika onai vana vadzimba vachaita zvatisora. Ndofunga vakanyuvanisa ndova ndakatanga kudaidza paofisi nyaya yangu yakamira yakadai zviri right but ina handisi nokuti ndingati ndinoita nyaya ndichakutsvagirai mupurisa anouya pokusamonai mouya kudare. Nyanga yaSaturday musi wa12 musi wa August 13 Saturday ndote ndotamangana nyaya yedu kusvika tasamonwa kuti tasvika panapa. amai vakarova futi nini mushedhi vakangorwisana vakabatipanze ndipo wakazomurova angati waisensation vane chimuti yanova saka muri kuti amai avo vanofanira kupinda mubvunzo wekuti makanditi tinodanana nevakadzi vavanhu nokuti vakadzi vacho kudzimba kwavo mukadzi vaKnowledge akatoti mukadzi vakatorikwa amai vake akati pana pamukadzi zvikanyaya yaita tanzwa pane chokwadi uyu waType zuva pavamutsaona chinhu chimwe chidiki anenge akuti nyaya iyeyi hamusi kusimbirira watu kuType asi ndiye furomoni wenyu mukadzi wake mukadzi wako mukadzi waType ari kupindawo panyaya yefuti mukadzi waType wacho mukadzi waKnowledge vese maforomani emugrade iva nevakadzi vavo ndivo vari kudana navo. Iwe mukadzi waType mukudana naye nevaKnowledge vacho vese tuiva imune mudzimai nemudzimai vangu varipo pabrefu aiva vana pane vana vanga vakaita extend parodha sendovari kumbonesa nyaya dzakadai dzinomboo makambodzikuitinesa papurasme idzodzi dzatokora dzekudanana nekudidirwa zvinombotaurwa zvinoitika mukati mevanhu asati amboita zvakawanda zvazo but zvinoitika mukati mevanhu vanoshanda mubasa. mudzimai wenyu arita basa mudzimai wangu ashanda asi apa vakuchengeta vana vangu vakaita extend pagraunda vaine motobheki saka vakakuwara saka ndovambosara navo vauya zvavo kumba indandirembozvondikidiki ndikekutanga iri muchimbopomerwa nyaya dzakasiyana hamuna dzimwe dzakambopomerwa ya vanhu vanotaura nyaya dzacho handimbodzisa musoro semunhu ndinoshanda nevanhu zvakawanda zvinotaurwa but hapana anomboya direct kwandiri kutaura izvozvo sezvakaitwa naamai nyaya dzinotaurwa dzakawanda
chimbogoni kutezve ngoendewo zvakare panze itamai vavo magariro amuri kuita uku baba vazouya kunotaurira magariro amuita nenyaya dzamuri kuitawo muri ikoko kwamuri kubriko inini zvanyaya ndinoibvuma ndakataura shuwa akatotuma inini katatu nguva dzebasa tienda kutanero mati ndati nyaya ndinoibvuma ndakataura shuwa kuti ndanodanana nemukadzi wemunhu makataura kuti shuwa dana ndakataura zveshuwa nemhaka yei chidaro nemhaka yei kuti ndizotaura nyaya iyi pakandituma katatu ndakazoti ini nyaya yandada kutumiwa because ndikunzwa iri kubuda nekamiyere kupi ndikabva ndaonana nadi yangu pane rimwe bhavanonzira matiwe kamuchiti ndakatumwa katatu hamusi kunyatsotaura matumwa akatumwa chii ndakatuma kuenda kune mukadzi wanoleji ndakatuma kune mukadzi wanoleji akanzi ndudzirewo amai princess ndida kuvaona kutanero ndabva ndanovaudza amaprincess vabva vaenda ndanga dziri kuma 5 ndobva azondituma futi ndobva vaenda futi kutanero kechi 3 ndokana kazojamuka manje ndikati aiwa nyaya ndakuinzva yakubuda ndabva ndavaona pabhawa ndabva ndati nyaya ndikunzva iri vanhu kuti ndimukutuma inini iwo akati aiwa ini ndinozviramba kana kuzvimirira ndega ndogona zvimirira ndega apo takati titu tisina watinaye vataparadzana mirai muri kuti mimi maitumwa namanager kuti munotaura izvozvo zvekuva vanenge achida ndozvamai vavo amai knowledge mukadzi wa knowledge imi pamakatuma tomboti mukadzi wanu makatumwa kakutanga kumukadzi wa knowledge mukadzi wa knowledge akaenda here kwanga akaenda vakaenda kupi kutanero mungatsanangura kutanero yakaita sei kwakamira sei kutanero kunopisirwa voja imba chishedi kuhombe shed okay iyo kunenge kunaniko kunenge kunani kutanero haina ndizoda aingoda nonana vari 2 andiwanenge vari 2 kunenge kusina vashandi ashandi ndinenge tiri mugiredi ojila yakapera akusisa chiriko imune muri kushedi alright imi minyatsondiudzai kuti maisvika kuna amai ava vanonzana mai amai knowledge maisvika muchiti chii amai knowledge anzi yayo amenoita kushedzera ichi ashefu wenyu amai knowledge anzi uyaiku mubva watele haingotanga wapondaponda wazongovererekawo hauzoenda uchionewa kamubombera mubombera ndopanoenda ndichionana nemunhu wese iwo amai knowledge vaizviziva here kuti amuri kutoenda munoona pane kanyaya kekuti pane anotozviziva because inini ipapo pandakatatoa pakati waridza ndakatombotanga kudhara saka inini ndaingodawo chibasa awo ndaida kupindisawo pakanaka alright fine musamhanye kuenda ikoko matumwa kuna amai knowledge vamaenda ivo vakaenda ndosaka ndikuti pakuzoenda kwavo manje vanoenda zvechisikireti vakaenda vakanopedza nguva yakareba sei hai handizvizive manje izvo hauzotarisawo kwanguva dzewaridzi asi andikura kudzoka haiwe zvatitarisewo unongozoona munhu adzoka pabasa pake semunhu ainyora bhuku kuma 5 kuseni kwakuchena because ndisi tinge tiri mukati izvi zvaitika nguva yeusiku tinobukira basa na 3 dzeusiku kuenda noketa foja kuseni kuya 3 dzekuseni kwakuedza alright nice amai knowledge kumumwa mukatumwa futi ndiani uyu mai zhowaiwo anozoenda akaramba amai zhowaiwo akaramba auyo akaramba akajamuka akarambire chii ayo handizivewo zvakapinda mwoyo make asi vanhu vaiziva kuti kunonoitwei handizive vataiziva kuti kunoenda kunoitwei saka ava vamuri kutaura nezvavo vokutanga ava varipo panapa handiwabuda panza pana ameva varipo saka naye amai ndazokubvunza iwo ndikakutumai kuti ndidedzerewo amai avo kuti vandodanana navo
Mati? Ndikakutumai kundidedzerewo amai awo. Imwenda na kuchikona ndinozinoreva kuti maenda unoita nawo sei. Ayo tenda ndozvikuona but kwatenda kwari kurotodanana here mumakazozira sei kuti vanodanana. Ndainine ndakanikwa kuti anhu anodanana kwamaizoenda kwacho ikoko. Wakaita private. Ayo kuchikona kwamaizoenda kunge kusina vamwe vanhu. Saka pano pamakamboitawo pfungwa dzokunohwandira kuti muone kuti. Aiwa handina kumboita pfungwa idzodzo. Vana mai vaenda ava uko vairakidza here humwe unhu hwekurakidza kuti kwavari kuenda kune mafaro. Handi munhu unorakidza kana zvinorakidza kana muri vakadzi vega vega kana varume vega vega zvinorakidza kuti pane zviri kuitika. Asi tinoona kuti pane zviri kuitika zvaitooneka because pabasa ravanomupa iye mukadzi unotoona kuti pane zvinotoitika. Saka mafaro anenge atova aripo. Mukadzi wamata akazoramba ndiye mukadzi wadingiri wataji. Ndakubvunzaiwo amai. Kuimi makambotiraiwawo here? Ini ndiri munhu mukuru kai. Kubvunza wangu hadzibvunze ukuru kamana. Kati vakambokutirai here? Aiwe nini akambonditrasa. Saka vakakutirai sei kuti muzosvika. Inini vainditrasa izvona kuti ndini handina mabasa nezvakawanda asi kuti apa ndizvo zviita kuti ndizvitaure. Pane zvavakandiita zvakandirwadza. Saka ndakazoti alright. Imimi mandirwadzisa apa. Ini ndada kukurwadzisa unoona kuti mimi nani anodzimbiwa ndiani. Kana mafunga kana nomangana enda ini ndikuenda nodaira kudari kwacho handirambe. Kutaniro kwayenyu kwakusina here vanhu vaishanda. Kwenda tarawedza kuudisa ngekuti pamwe vaidaidzirwa basa. Kwakusina here basa raishandwa kutanira. Kutanira kuna basa ririko pari zvino. Hapana. Nokupisira foja. Nokupisira foja. Nokupisira hakuna nokupisira foja. Amai makataura zvamusina kuona ini. Makataura zvamusina kuona kunyatsodigutsa pfungwa dzangu. Pfungwa dzangu hadzikugutsira nezvamuri kutaura. Umaenda tindotera ndenda unoona kuti vari kuita sei. Munozvati chii? Kana munhu achinyatsotaura kuti zvinhu zvakaitika soga anonyatsotaura kuti zho hamusi kunyatsogutsa pfungwa dzadare. Ndiri kuti imimi matumirwo amaitwa imimi maka muchitrastiwa nditi muchishandira pakanaka ndobva mazobviswa pakanaka mukati wandibvisa panapa toda kuchiona nyaya iyeyi. Kana dai akabvisa zvavo pakanaka asina mbobva mashoka ndainzwa achitaura vati tunomwe wake ndasingamborwadziwa kuti ndirwadziwe. Murume wangu inini akatanga gore rekutanga akampindisa mugedhi wakuda kuti vanhu vakaenda kumabhonasi anobva ambvisa nditi woenda kunze ipapa handina kuta ongoti irivi ipapa futi taikumura naye kuti takabva naye foja kukumura kusvika tikete ndobva azotanga futi kuti munhu yede kuti abude muno upindeyo shamwari yangu because wangu murume ndaatenge wahamwe wavo uyu foromana wakapindisa numwe wavo akati mumanzemasada ningwachimwechi wawa wangu murume hamwe wavo saka shuwa akangowezwa iroro haana kumudza kuti usamukire ndobva amukira kubasa ndobva vatashanda bvangozotuma munhu uende mushedza jonasa wedu ndobva mushedza akaenda kunze ndobva ngosvika kunze zvopangonzi kudhara kutoenda kuivi haana kana kuzoti makanganisa nyaya yakati akaizita sei hapana ndobva tashanda 2 days tashanda 2 days akatanga kuuya bvamira nazhoya zhoya akabvisa muromo kuti basa iri haatwanenga tichishandiwa mushe pakushanda chigaradhi ndachekuti takabvisa murume wake zviri nati tibvise iyo natete wacho vari kusanganisira foja ndobva ndazvinyarara mangwana ndabva kumba ndakasvika araina foja patebwe yangu ndichingosvika zvikanzi makasanganisa foja singatomboita ndabva ndadakana ndakasanganisa foja hazvishume ndinokuita masikero ndobva ndatora masikero yangu ndaenda kumasikero zvikanzi hazviita kuti mukete masikero inini ndida kutoti muno mimi munofanira kutobuda ndikati alright ndakaketa masikero yangu 2 ndobva kwazoya wekazigomiti zvikanzi amai kuti mimubude pari zvino so manager wenyu asina kuuya zvino ndinotaringi manyuzera basa ini ndidzokera ipapo dzaiforoma neni ndidzoke pabasa chiva ndobva ndadzokera pabasa kuseni achiuya manager vatanga kudzwana nataipi kwandiri nini haana kuuya tongosvika kubvisa munomo kuti foja kufasa so makombo chiti kungoitika munobva tikushanda zvemagaraji kumba ndobva basa ndopedza basa ndamukana 3 ndichingosvika
taipa kanditi mama ya manzina amunena apuza kuda apenda mushanda kufoja zvakaora izvo ndofana kuda ndakazona kuti tete vamapilisi vatu kanzi mese munofana kuda ndavanaenda kuimba na 6 o'clock ndobva ndadzoka ndandazarawo ndabva ndatumira munhu kuti ndite mubasa miti wenoisi ndabva ndatumira munhu kuti udzaitype na zhoya wepano andiudze nyaya yawo miriro yakaita azhoya akabvisa muno kuti anzi handina nguva yakaenda kugedhi ndiri panguva yebasa ndobva ndamudza munhu yekuti munoziva ndinda kutedzera mutemo ngavabude pano banzi ndobva varamba shuwa ndakapinda mukati ndakazona kuti vanhu munhu wechirume anondirowa ndakanoka kamuti kangu ndikabva ndamuti zhoya ndikuti handinotaurirana panzi seuri kuramba zvikanzi handina nguva iyoyo ndakamusikidza nako kuti ndikabva ndabatwa nevanhu ndabuda kuenda kunze pandakaenda kunze ndakabva ndagara panzi pandakazoona achiuya akuru vangu ndakandaaudza inini allright maramba kuti titaurirane ndakukurwadzisai ndakukuurai mako wanyepera handina kuwanyepera akataura chokwadi ndakadii kunyepera varumereswa rikurazi saka chokwadi chakazobuda kuti marwadziwa kodei musina kurwadziwa bva chokwadi chachi chabuda here chachisingabude saka pandazorwadziwa ndobva ndakuitsawo chokwadi saka pane possibility yokuti muri kunyepa ndambodzwa zvichii makarowa vakanga vaita mhosva kuforuma ndiye wacho ainditukana wachii aituka imii handakumbomurera basa takatatoa kunze pandi wegeti amai ibvai dare rineri dare ramambo handiti toda kutaura chokwadi nokuti kana mukatanga kuti taridza kuti pane zvakaitika pazvikuda kurwadzisana imimi kana makarwadzisa maneja uyu nekumunyepera kuti anonyenga vakadzi vevanhu inini chokwadi chatiri kutoda panapa padare iro rino iri ndechekuti wakadzi ava pane umwe here anogona kupa umbo hwekuti uyu murume uyu anotora vakadzi vevanhu matauriro amunoita iwa aripo here pavanhu vabuda hamuna muri mega panyaya yamukutaura amweni wake akainzwa kudhara nyaya idai vataura ndaje kutiniswa ndavadaizwa hapana akawana uye hapana kutinisa enzoaikaramai nhau inoitika ndeyekuti tikaronga nyaya yedu tiri tuna baba tikawirirana kuti hapana anotikurira nyaya inofanira kubuda sezvizvi chokwadi tinonoibudisa nditi asi ndati inini muri kunyatsotarisa maziso ari muno ndati rinoidare ramambo chiweshe rinofanira kutaurwa chokwadi mungaona ifanira tiri kuseka kunge tiri kuita sei batika chokwadi chinofanira kuita sei kutauriwa ndati baba vakatora here vakadzi vevanhu nokuti baba mirai munozondipindura nokudza tichindipindura nokuti baba ava mukavapomera mhosva yavasina vakapirwa mhosva muno ivo vasina mhosva imimi munenge matora mhosva yamunotora imimi inogona kuzokuremerai kudarika yamapa baba ngatiwirirane ndizvo baba ava vakatora vakadzi vevanhu ndakubvunza muchipiri baba vakasvike kutanga andoona umwe mukadzi wakatoparadzanisa imba wakatombobikira naye mukadzi wemunhu kutomutora pambapa yake mukadzi wagutsa akatomboparadzanisa imba yake saka mungati nindozowanyepera nhasi hatina kuti muri kuwanyepera handiti mudare here anonzanisa kadzi mukadzi akangoparadzwa imba yake mukadzi wakaparadzanisa kana kuti mai ani wagutsa vakafamba sei kuti vazoparadzana imi munonyatsoziva kuti vakadana napuza nditi vakadana napuza ndobva vakatikidzwa vachibvisa pane mimba amaerisa vangava nemurume wavo ndobva vaita nenge varangwa bvenogara pawega ava ndobva vazingano vatakura amaerisa netirakita kutenda navo kumba kwavo kwavaigara vakatombogara navo ndobva vazovashiftawo kuendesawo kwabereki wavo saka madzimai evanhu vakutorwa nemurume uyu uza vangani vamunoziveni vangani vamainzenda kuti nditaurira ava
Vangani. Minority. Minority vari Vakadzi one. vauya akazoramba. Unoyakazoramba mukadzi wataipi. Ndo vakava maitumidzirwa imi. Saka tangaisina kuti ngatizive isusu kuti matauriro amuri kuita ipapa. Imimi pane vanotsigiranawo nemere nyaya yenyaya mutaura iyoyi. Kuuya pane vanhu vese vabuda murume vachienda panzvimbo. Pane vanotsigiranawo nenyaya yekuti uyu murume uyu ari kutora vakadzi vevanhu. Pane vabuda vese vabva kubreakford kana kuti ndimi mega makangomira muri kuda kupa kutaura against yekuti makambotadzirana. Pane vamwe here vabuda munomu vanoratidza kuti vari kupindirawo nawo yokutsigirai kuti murume haana kunaka anotora vakadzi vanhu. Ava nditsigira vakadzi nevarume vabuda panze vese aveni pane panze pane murume wangu nemuzukuru wangu. Pane vanokutsigirai nyaya iyoyi yamutaura. Pane wane here chete anokutsigirai kuti zviri kutaurwa naamai ava ichokwadi. Kana murume akanonditsigira kana muzukuru wangu. Murume wenyu kana kuti muzukuru wenyu. Murume wangu akambondipopotera kakaingi. Kuti iwo nyaya dzavakuita dzinotipinda panyaya. Ari papi? Ari kupi murume wenyu? Akatonditi watu waufana. Havazi newe watu waufana. Now, again, Google a few things. Imi mati ndakatuma kana pana kaviri anditi sei akanangana nemimi kuti atume imimi kunoona madzimai aya. Ndakuza taiwirirana zvekutoti. Womaiwirirana Zvekuti tichitomwa tese tosidzana makara. namaneja. Saka maneja akaona kuti kuti nyaya ifambe zvakanaka regai nditume imi muchibva matofarirawo saizvozvo. Alright, okay. Kana chitaura kuti ari kutora mudzimai wemunhu, munhu yazonzwisisa kuti kutora kuita sei? Ndashona ndizisiso kutora kuita sei. Asi nokuziva kuti pamwe kutora ndokuenda kufeva naye. Ndizvozvo. Vakanzi atora mudzimai wemunhu ari kutoenda naye kuti achikunofeva vari kunzwa. Imi munhu chokwadi here kuti vanhu ava pamunenge vaenda uko kusaidi vari kunofeva? Chokwadi changu ndechekuti vaibuda panze kutoenda kutanira. Saka yamai tomboitawo gadhi wokumeka sure kuti hakuna anofana kusvika uko kuna fomeni. Ndizvo? Kuita gadhi wokuti hapana ndosvika Because shamwari yako kana yaenda uko yawatumira uko unofanira kuona kuti hakuna hafana kubatikidzwa nditi makambozviite. Ndinongozviita zvangu. Maingosiya mukati vanobatwa ikoko ndezvacho. Saka mamusingabudi kapuza maimurega achienda musikachengetedzera. Ini mbunzo watoda kubvunza ndeyekuti pane varume vaviri type knowledge nemi handitika mati puza mainona iwawo ko varume vaviri ava mainona wafuta wawa. Yese ndaimwana. Saka tingati kunoona wawa kwaita kwangu kwabata kumeseri kuti vasaone kuti ndo imi muri kutumwa kwawakadzi vangu. Ndakatambogara chimidza navo. Papasina motive yekungovharavhara papasina. Amai vamukatuma vamunodaidza vaende kunoonana kutaniro vakazotera munguva yakadzoka kwamuri chikurukuro zvenyu kuti zveshuwa ndaonana namaneja. Asi maizongobvudza kuti paita ndaitoziva kuti zvatoita zvakanaka. Hapana cheuviri chamakambopiwa here? Daidzai amai panosani wekutanga amai knowledge. Vadaidzai amai knowledge vavo. Unonzana amai zita rei? Mercedes Machona. Machona. Murume unyanza? Obet Tembo. Obet Tembo. Tembo. Mawene. Mugere
kumba handiko ndakadzima. Akadzima. Zvainzi mhosva yamaipomerwa yakanga iri. Ndakadzingwa naamweni vanhu vachinzi maiprince zvamaita izvi hazviitwe nemunhu ari pamurume. Zvava zvezvi? Kudanana nemumwe murume, muri pane mumwe murume. Makadanana naye? Namaneja anonzi Phuza. Uya apapo? Makadanana naye? Kwete. Hamuna kudanana? Kwete. Saka makatandanisirwa nayo, makatandanisirwa nawo yokupomerwa. Kupomerwa mabva vanzi bhai. Hanzi mumbonogara kuhamai venyu kana tichinge tazoenda kudare zvikaona kuti hamuna mhosva ndopa tichazokutorai. Aitonga matongera asikati. Amweni vacho vangu vachiti vazinzwa sei information vaibata kupi. Vakaizwa kupi nyaya yekuti madanana napomerwa yekuti ndadanana naPhuza. Amaikabonga vanonzi ndo vakaenda kumba kwavo ndobva vanovaudza. Amaikabonga vakaendonoudza amwene vangu kuti ndinokumbira uregerero nekutumwa kwandaitwa namaneja kumurora wenyu. Imi makambotumwa? Makambotaura navo? Kwete, handina nyaya navo. Hamuna kumbotumwa kunzi muri kudiwa namaneja? Kwete, vanovira vakasvika kwandiri. Havanitumwa kuti nyaya idairiwe kana vamweni vakatora nhambwende. Ndikutoti amweni vavo pamwe akato zvinhu zvavo ndazvitotaura nayo pamwe amaneja vacho. Handinobva ndenda vamweni vavo. Maibosenza mese muri tu. Taitoshanda tese. Aiwa, ndikubvunza. Kushanda kwataita ndekwekuti ndati maisenza muri tu here. Maita basa rei? Inini ndinoita zvekunyora masikero efodya yanoketwa nevanhu. Ava ndishuta, vanga vari shuta vaipasisa fodya kuti ende unosungwa shinda. Saka imimi mainyora masikero? Anenge achitorwa nemagraders kuti vakete. Muchiri kubasa zvezvo? Muri kuita basa rekunyora iro? Muchishanda navo? Ava vakabva vakachingwa basa, vakabva vasiya vega. Mushedi mamunosenzera muchiita izvezvi rakasiyana zvakadii netunnel? Zvinombosiyana zvinhu zvakabatana. Kuchiri kushanda here kutunnel ikozvo? Hakushandi. Kwakanyarara kuti zii? Anokuforoma ndiani? Pana foromana anonzi Taipi. Vari panze apa. Nemurume wangu Obet wacho. Vanoforoma futi. Naye umwe anonzi Divine. Ndomaforoma nemushanda. Kana muchishanda ndaziva kuti mumatiri. Ivo vanenge vari kupi? Ndiani? Vanaforomana. Vanenge variko kushedi ikoko. Vanenge vari kushedi ikoko. Vachitoona muchiita basa iroro. Zvokuti inini pandinozobva kumba ndinoenda pamwe chete nepanoenda magraders. Ndinosvika foromani anonzi Taipi anenge atosvika. Zvokuti inini ndakanonoka kusvika magraders mamwe anotanga kupinda mukati iye ndiye anenge atomanyorera masikero anonyora iwoyo. Kumaneja vanozouya rini nguva? Maneja vanouya kuma6. Makuseni? Hapana nguva yanouya kana kuma4? Aiwa. Usiku havashandi? Havashandi, vanouya kuma6 kwatoichena. Right. Namaneja Phuza vanowirirana? Vaiwirirana nyaya dzisati. Ndatsanangure kuti vaiwirirana kusvika papi? Ushamwari wacho wanga wakadzama. Wakadzama. Kuti vainwidzana doro. Zvakasimba. Zvekuti magariro atakaita ndowavainge vaiita. Kuti ivo murume wangu wacho naPhuza nemumwewo shamwari yemurume wangu ndomugariro wavaiita. Nekuti kana kwakagara kuri kubasa ava vaitumwa unotenga chi doro wouya naro vachinwa vari pabasa ipapo. Saka matimi vanhu vaiwirirana zvokuti heka ushamwari zvayo hwakadzama zvokutoti kana masecrets vanogona kutopakurirana. Ndisingazoziva mukutamba kwavo kwavaiita. Alright. Matimi havana vanambosvikiswa kana show? Havana kubvira vakasvika kwandiri.
ivava Havana. kwenyusemuri kuti ndakatuma ini ndakatosvika kwavari kana nguva dzavari kuti amanija vanoita paaishandisa murume wangu manzwisisi taipa akapinda izvozvi pese apaishandisa ndijonas taipa akatopinda izvozvi pane pamwe pokuti mabheri ari kuenda murume wavo anenge asati auya vaikurumbidza kuuya ava ndopavaenda kutanero zvokuti kana dai kutora foni yavo kuenda nayo kuikoneti kuona mameseji ainyorera amasoka anotonyana nayo vachinyorera nani inakuza imunovaziva here mameseji ndoindozvona chizviita pafoni pavo asi ndikukutizoo mati imi zvochukwa kuti makatotuma kuti mutaura maya kuti vaite kutanira Foni yenyu munayo? Foni andina. Hamuna foni? Andina. Hamuna kugara naita foni? Ndakangoti musi wandabvonotenga foni yangu. Line rangu ndichisvika kumba. Line rangu rari hombe. Risingakwanisi kupinda mufoni. Murume wangu ndiye akabva atora line rake ndobva aisa mufoni imomo saka ndiye anoishandisa. Ndobva ndaitenga. Varume venyu vanonzi ana maisa. Jonas. Jonas, omapedzere wa Jonas wacho. Baba, awa ndaadzimai venyu. Takaita kukumbirawo kuti nawo idzi mutipowo madzikira amakadziita kusvikira dzisvike padziri kuzorowo kuno kudai. Musoro era musoro imamo mapopo zvinise vatevera nyaya iyi zvakaitika ndezvekuti ini ndaishanda nevashandi mugred taimuka na2:30 akaziva vangu kana vakasirawo taigona kupedzawo around 4 something iseni kwakuno taitanga mashabvanzo 2:30 tozopedza zvinhu zvokumasamuzvika padaro pakaitwa nyaya pakaitwa nyaya ndichishanda navo pakangoerekana kangorukwa kunzi right vakabonga mutoenda kuliva chana musingasii tadaro ndobva ndaburitswa paipai ndichienda kuliva madzimai angu akandita musawane chokutaura imi chingwetaise akasi kwekutanga ndofunga makore etsomashure kundo mabatirwa ndaitwa asi munhu akuda kuriritira mweya ndangozviti hazvine hazvo ndokuzonzi paroda kuitwa machanges mudzimai wangu ndisita mushuka foda vari vaviri nevamwe vasikana vaviri ndo vanodakura foda vadaro kuti tinoda kuita machanges kuti amai vari kusanganisa foda nechikodzero chekuti takabvisa varume avo mupi munhu apa ngatichupe vanhu vaviri ava tinobvisa vabviswa kudaro adzimai vangu ndobva vauya zvikanza ndanzi ndibude paushuta apa ndinoita sei ndinokaita zvifozho zvakaora ndopakatanga muchokoto wesoka. Alright, imimi makataurwa here rizi makanzienda kuli makaenda pakadzoka here ndakadzoka pabasa pamungadzoka basa makapinda pabasa renyu here aiwa makaenda pamwe ndakabva ndatosiyana nezvemukatimo ndikabva ndangosvikawo palaini nechido chenyu here kana kuti mambo imimi pamakadzoka kuliva makadzokera pabasa ramaita here kana kuti makanzenda apa makaramba makati nini handichada apa ndoda handina zvandakaudzwa kunzi endai apa kana kuita sei asi ndakangosvika ndikangomira ndichimirira kuti ndichapuhwa basa ndobva ndangonzi chende kunze chende munoshandira kunze ima hamuna kubvudza kuti nemhaka yei handina mama iva motoshanda zvenyu kunze ndopaneri alright saka nhau dziri kutaurika idzi imimi makadzoona sei nhau dziri kutaurika idzi mambo
kungadai dare renyu richiitwa umusoro svondo purazi rauya hapana asingazvizivi izvozvi nditori ambuya wemudzimai vakatosiya shoko kuti ndatambira rufu ndaifanira kunge ndiriko kuti ndipupure chokwadi saka sevanhu vakaenda kurufu vakati kana vachida kunzwa umbo vanogona kundifonera. mimi kumashuro nyaya isati yatomboti ava pavaitumwa pane pamakambonzwawo here nyaya iyi mukakomenta pamusoro pepazvo kana kuti makazozvinzwa vanhu vanesana? Ndakazozvinzwa ipapo pakunetsana kwavo ipamakazviziva kuti ndo pane zvaiitika. maizviziva here kuti mudzimai wenyu namaneja vanowirirana zvokuti kwete mamusingazvizivi? kwete sezvo vamwe vangu vanonwa inini ayo ndoswera ndiri pamba hapana pandingadzivirire mudzimai wangu kuti usaendewo kuzvichengetedza munhu ndiwe muridzi chandaida adzoka abata nguva yekubikira pere zvake pamba andipa mvura yekugeza andipa kudya zvavhara. Alright. Saka masingazoti vanowirirana zvenyu namaneja pamukazozvinzwa imimi makafunga sei? Pandakazvinzwa ndakangoti tinoona kunowira tsvimbo neruoko ndo mafungiro andakaita semunhu ndisingagone kutaura neruzhinji. Kugara kwangu ini kunyarara kana mukanditira zvakaipa ndokutarisai asi kana ndazotsama zvakanaka. Imi vamai imimi chazokuitai kuti mude kuburitsa pachena chii zvamaitumwa nababa? Izvo zvekuti ainditaura nembiyawo ndichinzwa kuti ndini kutonga basa rako kuti mimi mume wangu akaita zvisina tsamba kuti paanenge ada kuti mabhonasi ada kutambiriwa ukamuti chibude saka mamatirega ndimufikise kuti ndimuvazisei munhu aona abatikidza vanhu vari kumotikari vari kushereketa handiti avaona pahundi pamutoti kwabasa tokutika zvisakarura manditika obva ti do obva ti yesi ndakubatai asi kana musikade kuti ndikutaurirei ndizviburitse pachena munondipa $20 every week handiti uye uramba every week akazoramba kupa $20 every week chichinoitika anozoti uya anyima $20 zangu sei yazotaura ndinozvifumura izvi ndakauti unonipa $20 vanhu vaiwirirana vachipana mafevha ekuenda pabasa rinyore rakanaka. Zvino nhasi wabva adzibva saka ndaakuita sei ndakuzvifumura nodaidzei imatabura witness. I think chiwadaidzaiwo ndonotosvika baba iwo hausitaura chokwadi iwe hausi kutaura chokwadi because urikutya basa rako avanhu vakuira kuti vaitaurirana matopa uchapupo kuti vanhu havaiwirirana zvechokwadi vaiwirirana pane akabona mangoti dai mashuviro dai dare raitwa musosandi handitika vanhu vese ndofunga vaipupura mukuedza kureva here kuti uyu munhu ndo wagara uri unhu hwake ane dzimwe nyaya dzakatowanda dzisingasanganisiri ichokwadi. Regai vauya amai taiti varimo yai kuno
Fine. Now, Kuza, wati amaya wagawa vatsanangura kuti izvo ini ndiri kudanana nevakadzi vevanhu taputsa dzimba dzevanhu. Amaya vane zvavataura kuti chokwadi ndakazvitaura nekuti pane zvaiitika. Anditi chitaura imi chocho zvaiitika zvacho. Ini ndakatumiwa nemukuru webasa kuna amaprinzi. Kana amaprinzi ngavatisangana kutaneni. Amaprinzi navadana vauza vakasangana kutaneni. Ndobva vazotituma futi kubvira vasangana kutaneni. Ndobva ndazonzenya yeye akutanga buda ndobva ndamboitizinda ndobva ndamboenda kudera ndakasangana kubva nembyano ndobva ndashedza. Ndobva ndati mukunzwa here nyaya yekutaura kuti mimi kundituma kuna. Mbyano kwenyu ndo. Kuzi. Ndaidzidzana zvinotaira. Mira ipa. Maiwirira ndasiteri namaya. Wait. Right. Wait. Iwe taura chizo zvavataura. Maikabonga naapuza vaimwidzana doro. Taura chaizvo zvavataura. Vaimwidzana vachimwidzana doro. Mungave kubasa. Vaimwidzana doro Fine. Zvakwana. Kuti uri kuramba sei maneja kuti abuira zvamasaura nevanhu. Imaimwe doro. Ya kumadoro wakusikwe Aiwa kainzwa utaurwa uyu haataura. Taura iwe futi. vaimwidzana doro. Vaiwirirana vachimwidzana doro. Uya taura kati ava vanhu vaviri ava imimi nemi amaneja maimira kuti pamwe chete nemukadzi na knowledge wacho vanenge vanhu 3 or so. Vairira kunowirira zvokuti hameno iwe amaya vataura kuti the same. ya zvekunidzana doro tainwidzana. Zvekunidzana doro tainwidzana doro. maiwirirana. Witness yenyu iri kutaura kuti maiwirirana. Ini ndakamborimwa doro. Hauna munhu ausingawirirana naye aunomwana ine. Nomwasedo nomunhu ausingawirirana. Saka kwete imimi ndikungoramba ndokuti muri kudai asi kuwirirana munoita sei maiwirirana. Good. Now enderai mberi tinzwe. Vazotituma kuna amaya saka amaya ayo akajamuka. Ini ndobva ndambozvisarindawo kuti mbombi yangu wajamuka. Pana patakazoenderera. Matini makazodzoka kwaari kuti shamari kunyanya maprince kuti panenge pakuda hutsi kuti mimi pakuda kanyaya kuti mimi kutuma inini saka inini ndizvika zvaita ndopaakuda kuonana ipapo kuna ava aiwa akajamuka ipapo vakabva vajamuka ipapo asi makavasvikira. Ndakangoenda hangu asi vakabva ini makasvikira asi anongodaira kuti shuwa Makambotaurirwa here. Ndina anondi yakashuka ndi. Hawana kana kwakamboshuka kwandi. Hamunambotaura nawo. Kubvira kubvekopi koko kwamunogara hamunambotaura nawo. Andina kana ndawauya kwandida chibudzi. Enda kutaudzana. Todza ndinotaudzana sawaneka kwachibudzi. Dzimba dzenyu dziri kure nekure zvakadii? Ndinogara kumboni kuseri vanogara kumagetsi. Wamunogara kuseri kuchikoro? Ava vanogara kumagetsi. zviri pachena nyaya ikapairi kusvika zvekuti ava neava neava vakakochana vakataurirana. Ava vari kutya kuti imba yangu inozoparara murume anondiramba ava vari kutya futi zveimba yavo papulasi nemabasa. Uyu mukuru wenyu ndizvo hazvisirizo asi moyo wenyu ruti amai ava vari kunyepa. Vakugadzira nyaya dzese asi vari kugadzira nyaya dzese ndedzokugadzira dzi. Akudini anozodashikawo.
uda utaura something ndizvozvo tiri panyaya kutaura chokwadi ava amai vari baba handina musi wandakatuma amai handina kana mukadzi wazvivaiwa mukadzi wataipi handina musi wandakavatuma handina kutaura chokwadi saka vakagadzira for sure and vaitozvitaura kuti varikuda kugadzira nyaya mawitnesses aripo vakawanda inyaya yebasa kana varume vavakomana vamai ava varipo panapa varipo varume vavo kana kutotora anyone inyaya ndeyekugadzira inyaya yebasa yekuti murume wavo ndiye akatanga kuiswa mugrade achinzi basa iri nemurungu asi urikwanisa kuzozivabviswa futi ivo vamagara nguva yakadi ava vachisenza mugrade amai baba vakatanga usizeni inei iyo yatavanhu nemurungu fair akataura murungu achitondinetsa every time ndichoedza kuvhara zvino kana munhu atanga sizeni yake anofanira kuipedza pane kuti atanga tomubvisa pakasi totora umwe pachibhoyi chedu zvinovenganisa ndofunga ndakaita mwedzi nemwedzi mwedzi 2 ndichiedza kukrasha nyaya yekuti zvisaitika asi iwewe samanager iwewe wakanyatsoona kuti murungu andipinza mumoto apa wakambodzokawo kwaari here murungu kuti tasaone nyaya iya kakawanda murume wakadzoka kuna murungu ndine witness yangu knowledge wacho ndiforomani kuti murume wavo aripo ndichitaura kuti izvi hazviitiwe pachibhoyi chedu mangwana nyaya idzi hadzizikwanisa ndofunga knowledge ndakamuza kuti kubuda kwemudhara uyu muno mumugrade uchanzwa pachataurika zvakawanda the same futi nyaya iyo yekuti vabuda mugrade ndakataura futi ndo nyaya yamurikuona type arimo type uriko kuva uriko ko ava mai vakavabvisire chi vakavachinjire chiyavo ataurako chakaitika ndezvoti inini ndakatanga 2000 aiwa ndati wakavabvisirei ndakatanga kwamakore akati kuti ndichishanda ndiri mushedi murungu akandibvisa mushedi kusanganisana manager handizive chavakandibvisira hauna mundiudza chikonzero handina munhu andakanongedzera kandakanopopotera amandibvisire mugrade pavatanga ndipa mabasa ndichiitanga mumabasa ndichiraunda kusvika pavatanga kutunura voaitisa zvese masiretipe kudiki saka gore rino manje ndakangozoerekana murungu akuchindifonera panamba dzangu svika ndichiuya kuno kushedi izvezvi kwangu mapasti 3 svika ndiuya kuno kuizvezvi mashedi ndamununga ndikatora mapushi yangu ndogana mhanye zvinosvika pagedhi ndikuona munungu apano ndakati munungu andishedza ko andishedzerei ndanzi hatisumboziva munhu tatomuona toenda kutauni kumaflos ndandapinda muchedi ndanaona manager ndikati mangona handapinda muchedi invet ndayamina kunze ndikati chedzere manager ndokubva wauya vakatizvo ndikati ko munhu ainditsvaga ati kudii ndanzwa kuti andishedza atonifonera nevakazvanzi inini munhu anombudza nyangu ndoshamizika kuti ukuya nguva inosika ndobva ndadzoka kumba musi akadzoka kubva kumaflos handina kumubvunza ende iye anotaura neni ndakangobva basa ndobva ndaenda yaimwesero ndo akazondiudza kuti mangwana na5 o'clock ndokuda panapa ndavandati avafona na5 ndichisvika pagezi asina kuti kana ndombo gezi avanditipinda mumota andi kumaflos ndasvika kumaflos avatiira type mubvunzwa unzwe zvanzi namambo avo mai wakavabvisirei paushuta hwavo ndomubvunzwa yacho manje murumu atangoti chinjati mama sablenda anditi nevekutakura pashuri vongaudza manager akandiudza iye munhu ndokubvandiudza ndaita mazuva ndakavarambira ndikati ndini kuchinja panonetsei munaitimboona saka musi wavo wekusinzino zvikanzi chitochinjaya saka wakatanga kuya anonzi kedi anoita zvekutakura nakuti kedi makachinja here ndikati kedi makachinja amai avo ndakatanga keda ndiwa ndakatanga ndikati keda
iwe nhasi ndaunogadzira manyowa zvanzi ndaakaenda kumba haana kana ndutuka kana kudini ndobva aenda kumba abvauya mai avo ndati imimi ndiri kumira maende papi munoshanda patebhoiri apo ndopa muri kunoshandira mushuta muripo paya vachikumwisa avo vati ndakuenda kumba havane chavatakura chakaipa nguva iyo ndobva vaenda kumba pasina chingwana kedha vadzoka wandakatangodzoka zvinatsa kurumaninga uye tati ava mai wakavabvisa here kuwabvisa homu wakavataura kuti chikonzero ndechei inini ndakavaudza kuti mulungu ari kunetsa kuti foja dziri kusangana saka tombotora chinja tomboona iwe paukaenda kumafulo wakandoonawo zveshwafuri yachizvi yakasangana inini handingakunyeperei nyangwe andiri kugredha chachai inotongosangana iyo yanga yakasangana nyangwe andiri kugredhesa inini inotosangana ndochokwati tiri kuyanga yakasangana taipimira unzwe nyaya panapa taipimira nyaya panapa ari kunyatsoinzwa here right ndiri kuti inini ko iye murungu waiti fodya yakasangana ko imi maitiwo chii kuti tiuna maneja inini namaneja maneja akatombotanga zvetsikatsika kubva achiudzwa kunzi hatikwanisi kuchinja asi puresha yemurungu yekuti inini hazviiti kuti ndichitotengesa mabhero ndichiwana losi andivanogona losi ari kusangana zvakanyanya saka ndinofana kona avarejirinani machinja amai mavabvisa nazosomwe wati nanhasi rikusangana ndozvatiri kutaura kuti inongogara yakasangana asi kuti pane kasanganiwe saka chakazonangisa kuti munonangana naamai pane vanhu 2 ivava chete pasina reason tikachinja hwanika up to now fodya chirongosangana mambo chandiri kumbira kutaura kanaka ndechekuti zvakanangana nababa vari apa uri mushando wavo vakanditi iwoita zvakati anditi inini ndikufanira kuita zvebasa izvi zvangu zviri zvemurungu anditi ndiye anga andituma basa saka ndariita basa vaenda kumba akazodzoka kedza zvakeda kabasa murungu akanyatsotaura nespecifika kuti ndinobvisa amai apa akatichinja mamaster brand akatichinja pamamaster brand mamaster blender amai ando akari master blender avari 2 mukabvisa vachete mukasiya vamwe ndakasiya vamwe makazovabvisa aiwa ndakazosiya nechikonzero cho pandakasiyana ndakasiyira panzira unda kuti enda apa ndovati ndakakuenda kumba ndiri kuti apa enda kumba ndikachirega maneja vauya vapedzise basa ndozviri kubvunzwa kunzi makabvisa amai ava vakanga vari vaviri ko mumwe wacho makazomubvisa here kuti problemu yacho aida kupera hatina kumbobvisa saka maivenga kaamai hapana nyaya yekuvenga nenyaya yebasa chete inyaya yebasa noti yazoitika kupedzisira kubatsira yavo baba Sorry, mama. Ini ndine pamwe pandisinganatsodzidzisa kuda pamwe ndine pandisingabata zvakanaka. Maneja naforomani ndandichikumbirawo kuti vatuza vandiudzewo kuti kana vari pabasa pavo basa ravo chairo nderei. Inini kana tiri pabasa rangu inini ndino access ndinotarisa zviri kuitwa zvatinge taronga kuti zviri kuitedzerwa nemo nemwero nekuona kuti zvaiswa mari yaiswa kuti zvinhu zvizoburitsa mari ndiya ndiri tichimaneja izvozvo. Okay, ndazvinzwa kuti basa ndo zvamunenge muchiita. Ko fodya inozoonekwa kumafloors kushata kwayo imimi basa renyu harisiro rimwe here rinoita kuti fodya itude iri mgrade yakanaka. Basa ndere mashuta nderemai mashuta ndivanoita kuti fodya iende kwekupedzisira yakanaka. Mashuta ndivanopedzisira maforomani vanenge vachingotarisawo kana pane pamwe panenge pane mistake vanotora fodya vanodzosa futi kumashure kuti fodya iri kuita sekuti kusangana. Aiwa, Mr. Puza, muri kuanga nechigunu. Inini ndiri kubvunza kuti
munhu anotarisa vanhu ava basa iri rinofanirwa kuzoonekwa nomurungu here kana kuti imimi munofanirwa kuidentifya problem zvisati zvasvika kumurungu. Right, isusu that's why tine maforomani. Foromani womugreat ndiye anenge achitaza ini ndinenge tiri mapatsi akawanda ekufamba, ndinoenda kumunda, ndinoenda kuirrigation, ndinoenda kuwheat. Ini ndinenge ndichitarisa handisi nguva yese ndichitarisa kuti bhero iri rakanaka, bhero iri rakadai. Ndiro basa raforomani. Right. Tati isu pane inonzi delegation of powers kana tichitaura pachirungu zvokuti munoti kumasubordinates enyu movapawo basa kuti iwe woita basa rakati, iwe ita basa rakati, iwe basa rakati, asi at the end of the day you are answerable. Imimi ndimi mune muchitarisa kuti basa renyu raitwa here. Kana munhu uya aita basa zvakanaka aita on your behalf, kana asina kuita basa zvakanaka akanya basa renyu, imimi munoreva kuti zvinhu zvese zvobva zvadarika zvapfuura kusvika zvava kumachaina anotenge fodya kumaflows ndozoona kuti fodya yakashata asi imimi musingazooni basa renyu nderei. Yeah, ipapo muri kutaura zvakanaka. Zvakafanira kuti munoti ndinokwanisa kuansa everything zvinomwe zvaitwa pazuva ndizvozvo chaizvo. Asi hapana ndati hapana pandichakwanisa kutarisa bhero rega rega nokuti harisiro basa rangu rekutarisa mabhero. Ini ndinotarisa ndinoona ndaiti mabhero aitwa nhasi 56. Then murungu ako achibvunza kuti pane 56 bills here, for sure ndo dzataita. Ndinokwanisa kupindura but kuti nditarise ndazvinzwa. Dare ranzwawo mbohweyo mapa. Asi patsvagiridzo yedare taona fanika imi makatamba nebasa ndo vamatamba navashandi. Vashandi ndobva varega kuita basa nemazvo. Imimi nokuda kwokuti manga mune chinangwa chenyu chamaita navashandi avo basa rina kufamba zvakanaka zvakazokonzeresa kuti nyaya yenyu ifumuru. Mazvinzwa vapuza nditendereka kuti kwete chakaita kuti mai avo vazokufumurai ndechekuti makatamba navo vasiri velevho yenyu. Matamba navo basa ndobva rakanywa basa manje unobva wati hamuna kuona kuti maicherwa nepasi petsoka pamaitsika pese paitwa se paikwarwa manje makunyudzwa vari kukunyudzai vana nokuda kuti makatamba navo haisi levho yenyu kai. Saka mazwa tati isusu toda kuti mutaure muri moga pasina vasiri velevho yenyu but tazosvika pakukusanganisai nokuti taona kuti makatamba navanhu vasiri velevho yenyu vakakukanyirai basa iko zvino vako kutaurai papublic pamberi pamambo. Titenderei titaure kudaro. ya zviri zvenyaya yebasa. Itai chokwadi kana kuti kwete. Kwete. Hamuna kutamba navo? Kwete. Right, makatamba navo nokuti iyi mhosva haibvumiwi. Kumhangara kwamaita imimika mauya kuzomhangara kuti muwane defense asi makatamba navanhu musatambe navo mangwana. Mazvinzwa haisi level yenyu imimi maifara kudai muitoendawo kunotambirawo somewhere muitoita kutsvagwa kuti manager vari kupi asi nokuda kuti makatamba navo manje vakakuonai vakakutevererai vakakutevererai imi makuda kuti gadzisa basa manje eubva kuti secret yakuti akuibudisa ndizvo nenyaya yekugadzira tatendera. Thank you very much for that observation. Kuti makadzika solo makanotamba navo makaita ushamwari navo makamahwa navo ndosaka vanga vakusanganisa fodya notokaziva kuti hapashina zvachaitika zvavari kuda kufloko nokuti hapasina management avo havachatsiurika nokuti maapa same level muri kutambidzana kapu yehwawa muchizora yeweninginiki muchitumana zvemasikret zvenyu saka vangu vasachamanejeka fodya ndivanoreporta ega kupi maflows akaita zvinhu zvikufamba zvakanaka vabvise ima kuti munhu ngati bvise imi ndimakakanasa imi ndimisira kuti basa raime mazvo mwakati muchiita chisahwira nemushandi mungatadza kumusupervise ndo pakatangira nyaya ndepakadonhera nyaya ndozvatakuta ndezvimwe asi pakadonhera nyaya ndipapo makaita ushamwari nemushandi anofanira kusuperviswa makapfuuridza ushamwari zvakapfurikidza kuti muchimusupervisa manje nhasi kuti uri
Manisupervisor chi, mandibvisire. Because now it's Sunday. Musina kutamba mese kuwirirana kwamaita dai pasina nyaya dzese. Makatamba nawa. Vakapinda muhomwe chaizvo kuzara muhomwe kudayo. Pamama kuda kwapurisa zvozvanetsa. Nekuti vakwaziza zvakawanda zvenyu. Vanga vato shamwari chaimwe pamberi yakadarika. Dzimwe shamwari dzimwe. Nyange madzokera. Behavior ngaite muinde patataura ipapo. Kuti ngavakucheta mbofunga kuti dhuze munobata vanhu sitereki pabasa. Saka varoda kufunga bata zona kuti mindi muri lusi. Imi ndi muri lusi. Fana kutamba nawo. Afana kutaura zvataura kwamuri. Indi kulusi nezvacho kuti makazoonekwa kuti basa rashata kumafloors nemurume. Manager. Munoonekwa basa raishata kumafloors. Makudzoka makuti kuvashandi murungu ari kuti. Kunze kuti mutonge makazvitaura nechekare kuti fodya iri kuita sei? Iri kusanganiswa. Kunyange vataipi vachaita zokuti kuzvitaura. Vaiona fodya isanganiswa. Nanhasi fodya iri kusanganiswa. Haisi kunyeba. Fodya up to day iri kusanganiswa nokuti matadza kuprova kuti fodya right. Mutoti nanhasi inoita sei? Inosanganiswa. Saka your management is weak. Kusvika pakutaurwa zuva pakanotaurwa vhukumakuva kuudza manager izvo kuti kwaunzwa vhukumakuva makuva pinda ndimazvitaura mege hakuna zvinhu zvakadaro papurasi hakuna zvinhu zvakadaro unofana kurema unofana kurema iwewe pafamu manager munhu akaremekedzwa atambwe naye hatina mboona kutamba namanager taushamwari namanager uchitonowaomesa pari panyaya kuti zviri kutaura amai angu kana hamuna kuzomune nyaya ba mazvino tatiso nyaya zobuda nokuda kwei mazomune nyaya imwe kuramba nyaya makaita but manje tiri kuti isusu chakada kuti nyaya ibudeka nyaya mukairamba kutopa level kuti mamba anobvumirana nemi kuti hamuna zvamakaita asi nyaya munayo because matambiro amaita nevanhu anotaura kuti pane zvaitoitika ani mazvino murume wacho ari kutopombowa ushamwari hwenyu hwanga huri pamberi vese vari kupomboka ava mai vacho vari kupombowa ushamwari hwenyu hwanga huri pamberi saka makaita lusi kana chero tikakutsimbirira kuti makabata vakadzi vevanhu makashandisa abuse of office tikati makaita panapa hapana marambiro amunoita munoiramba sei imaitamba navo vanhu vacho munoiramba sei imi muri kumbotambirei navo Shooter na manager, munowirana pa foreman na manager, munowirana pa tambidzana bike one pakuti kwavari baba chamunobva maita ushamwari hwokutamba navo chidze motikari yakadzisiwe mungu aifanirwa kutozozvinzwa ava vatofaya vanhu. Thank you very much for contribution. Now, pakupedzisira ndaona inini kuti hapana umbo hwakakwana on both sides uku nouku unonyatsotsigira chaizvo kuti ava mai ava vakaita inonzi vakasapoti chamanager asi pane izoranda ronzi chi yes inonzi extortion amai vakati inonzi nemuchirungu extortion yekuti tanga tichimbofambidzana zvakanaka navo asi nhasi wakundidai saka ndakufushurinochi zvako vakasenza inonzi dindingwe rinonaka richakweva chi rimwe asi kana rokweva iro roti mavarangwa ri azaraifu ndo nyaya iri papa amai makakanganisa imi makaputsa dzimba dzevanhu zvavari kuramba zvavari iyi yatoputsika iyi nekuti makachengeta zvakaipa muchitumwa kunoita zvinhu zvakaita sei zvakaipa zvaputsa chi imba iyi nekuti amweni vari kuti muroora handichada nekuti waitumwa iwewe muchapagadzisisa sei imi uri munhu mukuru
mungadai masina kusekerera zvinhu zvakaipa zvokuti manager vanhu vachiti nditoreni zvamataura imega imimi mungadai makachengetedza makatozvitaura kuvarume vavo ndezviri kunzi manager kuti zvakati kana maida kuvaka chii zvoi makaita zvinhu zvipasina nhasi maona kuti zvaipa maakuzviburitsa pachena iri vheji yamuri kuita iyo asi dzimba dzaputsika nebhevhai 1 sheshi 2 makakanganisa imi pabasa makanganisa pabasa pabatirwe manager shamu yekuda kudorora chi manager kushikisidzira ikoko mushikisidzira pabasa kuti vanhu vatadze kuita basa vachitya imimi basa rirege kufamba makakanganisa you are fired hamugoni kuita izvozvo mazvinzwa hazvibvumirwe pabasa izvozvo kuti mubatire vanhu vakuru chi kana munhu akanganisa mukuru wenyu webasa akanganisa munoenda kuhofisi ndakakanzwa chakati nechakati basa muchiita ini hasi kugutsikana nezvakati ndikabviswa pasina chikonzero muri kunditaure kuti chikonzero chandabviswa ndechei mutongwa mogadziriswa makazoenda kuganzi komiti makuti hazvotodhimanda kwazvo saka muri wrong gadzirisai nzira dzenyu nemagariro akanaka panzvimbo imi manager musauya kuno kune tunyaya tokadai pane munhu ambotaura ziko rekuti abuse of office zviri kutaurika panapa iabuse of office muri kutora advantage yechinzvimbo chenyu kuti mupaze dzimba dzevanhu sekutaura kwazviri kuti vazvikuitwa vamwe vanhu vanozosvika kutaura chokwadi kuti vanenge vachika kuda sei kuda basa vanosvika kuti ndikazvitaura manje nhasi nondoswera ndako zvirinani kuti ndibvume kuti zvakati ndozvinoitika izvozvo pai mumabasa. Saka imanager kana muchida kutamba muchida kunakidzwa nelife iri pakuti musaende mudanga menyu pamba penyu pamuri kutungamira vanhu zvinofa zvinopedza zvaita zviri kutaura munobuda kuenda kunze uko kure kwamusingatombonzikanwa ndiko mutamba muri makatambira muri mumba muchitira advantage iyo inosvika padai munofa manzwa vafana varidzi vamadzimai amene uko munofa siyanai nazvo izwi rokuti abuse of office ndiro kutorera advantage simba ramuinaro pabasa muchirisenzesa to your own advantage hazvina kunaka hazvibvumirwe nemutemo wenyika mazvinzwa iko zviro zvada kuti ngatiende nayo fedha munobatwa neabuse of office yekuchaya kusenzesa ofisi yenyu zvakanaka kuti mupe advantage basa murungu iye andofanira kufaya imini because hamusi kuplaya your role nafomen uyo hazviite kuti fodya yozonzi yakasviba yaimi muri kutambira mari rekusupervisa vanhu yozoonekwa ku yakashata hazviiti ima muna kupa report murungu ndotozopa report kana kuti muri kumunyepera murungu kuti mugone kuona simba rekubvisa mabasa pamwe hana chaakataura takamudaidza ngoti handizvizive hapana anoziva anobona. Saka tapota kana mabuda munomaenda kubasa kwenyu chengetedzai basa renyu zvakanaka mubvise tsika yekutamba nevana vaduku vari pasi penyu muchiita izvi zvatanzwa munhu mazova right. Hatina kuona umbowo kuti imi makapomerwa mhosva nekuti varidzi vakanga vachinzi vari kudiwa nemi varamba kuti hatizvizivi. Saka mai avari kuda sei havana chokwadi chavari kuunza umbowo hwavo.